Mamukaseko vana veZimbabwe ndiGeneral Stole vari kutaura. Mwari dai varamba vachikuitirai zvakanaka, varambe vachikuwedzerai makomborero. Right, ndati ndiuye maakseni ano nekuti nguva inopota ichinetsa, asi zvakangonaka kuti kana wawana rubatsiro kuvanhu udzoke, kana kuti upote uchidzoka uchiita tsika yokutenda. Tinoda kutenda vanhu vese vari kupinda mugroup rema well wishers aComrade Nyoka Yemabhunu. Tinoda kutenda futi vanhu vari kuita helping hands towards the well-being yaComrade Nyoka Yemabhunu. So report yandichapa pano ine chekuita nezvakaitwa so far. Chekutanga, Comrade Nyoka Yemabhunu takambotaura kuti vakatiudza kuti dambudziko riri kuitika mujere nderekuti hamuna chikafu chakakwana. Nzara ndiro dambudziko rekutanga. I think chero vamwe macomrades takanga tichingonzwawo vachitaura chinhu ichocho. Therefore takakumbira mari pagroup ranga riine vanhu vashoma vakange vari kukoti, ndo vakavhura group iroro. Pakareizwa mari yakasvika 1000 rand. 1000 rand iyoyo 700 rand yakatumirwa Comrade Nyoka Yemabhunu kuti vange vaine mari, nekuti mujere mune tuckshop. Vanogona kuwanawo mukana wekutenga vachiita zvavanenge vachiita ikoko. Pakasara inonzi 300 rand. 300 rand ikawedzerwa ne500 rand. Ndo mari yakatengwa matoiletries ezvese zvavanga vachichemera vari mujere. Zvikaita izvo 800. Vari pagrupu iroro vakakwanisa kuona marisits iwayo. Ndo kubva zvapera zvakadaro. Pakaitwa an appointment yeFriday yekunosangana na Comrade Nyoka Yemabhunu. Kukaenda timu yakaenda ikoko, including Mukoma Godwin. Zvakakwanisika kuti on Friday Comrade Nyoka Yemabhunu vasangane nevanhu vakaenda ikoko. Chimiro chiripo tikavaudza uye tikavaonesawo. Vari kutenda zvakanyanya kune vanhu vakabatsira, uye zvakare nevanhu vari kubatsira. But vari kungochema nechinhu chimwe, vachiti dai maita kuti ndigonewo kubuda muno ndive nemhuri. I think last week vanhu makazvinzwa kuti pakomiti iripo pane vanotaura nefamily direct. I think pakataurwa chichemo chekuti rendi ye-last month kunogara Comrade Nyoka Yemabhunu kuCape Town haina kukwanisa kubhadharwa. Rendi ye-this month haina kukwanisa kubhadharwa. Vachibvunza kuti imarii for those 2 months dziri kumashure. We found out that it is 5,000. Zvotaridza izvo kuti Comrade Nyoka Yemabhunu vanobhadhara 2,500 whatever room yavanogara or an apartment. So ndo chimiro chiripo nemhuri. Izvezvizvi pamusoro penhau yemari yerent pane dambudziko zvakare rechekudya. Ndava mamiriro akaita zvinhu, it's like hapana ari kuprovide. So takakwanisa kutora chichemo ichocho. Comrade Nyoka Yemabhunu vakataurwa navo musi Friday pakaenda timu yakanovaona, vakabvumirana nazvo, uye vanobvumawo zvakare kuti sure hakuna a source of income as of now. Mhuri iri panguva yakaoma. Takazodzoka takukumbira mari nekuti vakange vakaisa message yekuti vanodawo
matinned fish vari mujere kuti vagone kupota vachidya iwayo. Saka matinned fish takakumbira mari. We had put a peg of 500 rand. Tichito pamwe nezvimwe zvinongozodiwa tigone kuvhara kurutivi rwaComrade Nyoka Yemabhunu tisati tatarisana nenyaya dzemhuri. Mari iyoyo yakadonetwa zvakare nevanhu vari mugurupu rema-well wishers ikaita 650 rand. Ndo mari yakadonetwa iyoyo. Upon arrival, nekuda kwokuti mutemo wekujere kuna Comrade Nyoka Yemabhunu hamutenge zvinhu zvakafanana namatinned fish kunze muchiuya nazvo mukati. Munofanirwa kuzvitenga mujere imomo. Pakaita dambudziko rekuti matinned fish aya haana kuwanikwa mujere. Saka vakaenda vakabata mari 650. Vakasvika vachinoshaya matinned fish. But vakazonotenga zvimwewo zvidiki diki zvavakanga vachidawo semunhu aita visitors. Pa 650 pakasenza 117 rand. Zvoreva izvo kuti timu rakaenda kunoona Comrade Nyoka Yemabhunu musi weFriday rakadzoka rakabata 533 rand. 533 rand change chiri chishuwo chekuti kana dai taikwanisa kuwana vanobatsira taigona kuraisa 5000 inonovhara mwedzi wapera nemwedzi uno rent. Zvaigona kuita zvakanaka kuti mhuri inge iine pekugara uye ichiitirwa zvakanaka, ndekuti kune vana nyaya dzechikafu dzinonzi hachiko inotori dambudziko. Kana uri mubereki newe unozvinzwisisa kuti chinonzi kushaya kudya uine mwana chinonzi chii. But taakunyanya kuchemera zvakanyanya kuti dai pakwanisa kuvharwa chikwereti nekuda kwokuti chino include landlord anenge achida mari yake. Saka zvatiri kukumbira panapa ndezvekuti vanokwanisa kubatsira Comrade Nyoka Yemabhunu uyai tibatsirane naComrade Nyoka Yemabhunu tichiona kuti chii chatingabuda nacho. I want to make it clear kuti isusu we are here as helpers. Comrade Nyoka Yemabhunu is a politician. Vane ma-associates avo avanosenza navo uye vane zvinhu zvavo zvavanoita. Tikangopedza kuvabatsira tinenge taakuziva kuti aiwa kana vangobuda vari safe tikavaisa mumaoko ehama dzavo vanenge vaakuzvionera semurume uye vachizvichengetera mhuri yavo. But tisati tapfuurira kumberi aya machallenges akatarisana nemhuri. Tine imwe challenge yatiinayo kuti malawyers atinoshandisa ndiwo malawyers vakakonzera confusion yekuti vaipinda mukoti but vasingawane mari. Vachireiza makonzenzi vakareiza makonzenzi through vanhu vaibvisa mari vachivapa shoma yacho, zvakanga zvichikonzera kuti invoice yanga iripo inotori nema-areas kumashure. Ndo zvakareiza mubvunzo wekuti ko mari dziri kufamba sei. Therefore izvozvo ndo zvazotisvitsa pakuti vakange vachimbocollecta mari vaine a better network vadrop macases voti havachaite zvema-legal issues. Ndo panopinda vana mukoma wedu Gambako makavanzwa vakati handichaite nezvanyoka yemabhunu. Comrade Saruwaka vakataurawo vakati takuita zverevolution. Asi maloya ari kungonopinda mukoti ndo vakasainirwa mandate naComrade Nyoka Yemabhunu. Ndivozve zvakare vakapusha kesi kunosvika payakasvika, asi vakanga vasingawane mari dzavo dzakakwana. Saka tine dambudziko ratiinaro ratinotenda kuti Mwari vanogona kumutsa vanhu uye neurongwa hwavo kuti maloya achangoenderera mberi vachiita basa. Mwari vachitibatsira vana veZimbabwe tichibatanawo padiki padiki patiinapo tobatsira comrade wedu Comrade Nyoka Yemabhunu. Dai tagona kupfuudza chikamu chemakoti, zvimwe zvese Comrade Nyoka Yemabhunu vanozozvimiririra.
As a disclaimer, we are not interfering into his political issues. At the same time, we are not interfering into the process of the justice. Hatinei nekupindira munyaya idzodzo, but tinongoda kuti Mwari vavaitire zvakanaka. Saka ndo zvazvakaita. Vanoda kubatsira, for now, takaisa a system in place yekuti since Mukoma Godwin varivo vanga vagara chimbobhadhira maloya pavanga vachimbopusha pacho ipapo, ngatichingosenzesa ivo vachibata mari. Takatarisira kuona nhasi kuti chii chinobuda, nekuda kwekuti trust account yakavhurwa. Trust account iyo kana ikange yava active nhasi, tichatanga kuona tichi-advertiser through ma different media platforms kuti vanoda kugadzira ma-donations avo muise imomo. Asi tisati tava ne-trust account saizvozvizvi, since isati yava active, vanoda kubatsira vanopinda mugroup, votumira rubatsiro rwavo, voisa proof of payment pagroup rema-well wishers. Vanoita zvekutora information vanenge vachitora vachimaintaina mabooks, vari kuita zvekutambira mari vanonge vachitambira mari. Izvi zvinotibatsira kuti the figure iri kune vanocontrola mabooks nefigure iri mumaoko evari kutambira mari zvinenge zvichicommunicate. But vari kutambira mari ndo vanoziva kuti ichazoenda kwakati chinoita zvakati. Kana vachinge vasanzisa mari iyoyo vanodzoka vachiripota uye nemareceipts kana vaine mareceipts zotumirwa vanhu voona. Hatidi kutaura nyaya yaComrade Nyoka Yamabhunu for the next 5 months nekuda kwokuti vanhu vanoneta. Let us close this matter. That is why takati takazvipira, even if it cost kuti tiite ma political negotiations, we are up for that. As long tawana mandate kuna Comrade Nyoka Yamabhunu, kana zvichikonzera kuti tirambe takamira nemaloya tichifighta the legal battle, but inofanirwa kuva ichitora shape nedirection yekwatiri kuenda. Mwari vachitiitira zvakanaka. Chatinotenda ndechekuti the legal system, where the process yejudiciary uye nejustice, pane painotangira, pane painoperera. Saka tinoda kutenda vana veZimbabwe vari kuita moyo wokusimudzira. Comrade Nyoka Yamabhunu is in high spirits. Havasi kushanda nesu chete, vari kushanda netimu rakasiyana siyana. Isusuwo takangoona crisis yanga iri pa court, nekuda kwekuti tinonga tiri kukoti kana nguva yekuti Nyoka Yamabhunu anenge achipinda mukoti. Takaona kuti tikasa addressa this issue, Comrade Nyoka Yamabhunu vachazosara vakupinda mukoti vasina mumiririri. The conspiracy theory tinoiunderstand of course kuti haafe akashaya lawyer, asi chokwadi chiripo nesituation yanga iri background. Vanoinzwisisa ndevanga varipo. Ndosaka makaona vakakurumidza kubatana kuti vaone kuti toita sei kuti zvinhu zvinge zviine direction. But pavanhu vakabatana hapana ane mari. We expect kuti tinongobatana kuti randi randinenge ndaisa rinobatana ne2 rand raiswa neumwe, richinobatana ne5 rand zvichienderana nemawanira atinoita. Munhu atiri kubatsirana naye pano, hapana anozvarwa naye, hapana zvakare ane ukama naye, is a fellow comrade. Uye tiri kudriviwa nespirit inotenda kuti iyo hakuna musoja anofanirwa kufira mumaziso emuvengi. Saka ndo zvatiri kuita, kutakurirana mutoro. Mazviita.